Masquerade Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingogara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigirai nyaburitswa na gift ostalo siziva gift ostalo siziva uyo angari Mashonaland West during the weekend uko kwa akabuda shara iye actually was laying ground for Nelson Chamisa and his new party, the Democratic Alternative Mure Zimbabwe party irkunzi ichange chitungamirwa naNelson Chamisa mugore 2028 apa kuitwa my-elections Mure Zimbabwe. Vagift salo siziva pamwechete nevaAmos Chibaya vakanga vabuda ndofunga pakabuda vaChamisa Citizens Coalition for Change vakalauncha movement yainzi the Blue Movement Mure Zimbabwe pavaita vaya vachiti they are making sure kuti valeya the foundation yepachazolaunchwa the new party yaNelson Chamisa. Now vagift salo siziva varizuma this program vanga vari kuMashonaland West Mure Zimbabwe vakabuda vachitaura ivo vachiti he was solidifying the ground for a social democratic alternative. Vakabuda on his ex-handle vaustalo siziva vachitaura ivo vachiti deep in Mashonaland West, solidifying the ground for a social democratic alternative. For Zimbabwe to be free, we have to organize and build from below, taking lesson from the past in order to inform the future. Ndo zvakataurwa naGift Stalo siziva Mure Zimbabwe. Ndofunga muri kuona mapictures ayo arapo ma-leaders this new group vakamita vachironga about this new party Mure Zimbabwe. Tisikazive kuti munoonawo sei nyaya iyi Mure Zimbabwe kutaura kwatiri kuita vaMnangagwa pamwechete nebato reZANU-PF varikunzi they are pushing kuti my-elections awanikwa achiremovwa Mure Zimbabwe extendwa postpone kusvika muna 2030. Tisingazive kuti vaChamisa vachawanikwa vachibudirira here kulauncha this party zviri official kana kuti nekuti donzvo rinawo Mnangagwa ndiri kuwanikwa vachiextenda kutonga kwavo kusvika mugore ra2030 Mure Zimbabwe. Ndofunga the opposition leader vaSingezo Shavangu vakabudawo vachitaura vachiti aiwa the opposition is not ready to hold my elections mugore ra2028 since they want to postpone my elections kuti awanikwa achiitwa mugore ra2030. Tisingazive kuti zvakamira sei. Pamirira zvakaita it seems as if Mnangagwa is going to face a stiff resistance from vaChamisa. vaChamisa vari kutaura ivo vachiti he is going to launch a new and a better party than Citizens Coalition for Change. Vari kutaura vaChamisa vachitaura ivo vachiti this time hazvina kumira mushe vaMnangagwa havapabude. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. A lot of people are now hopeless nenyaya ye opposition. Some people are saying munyika yeZimbabwe hamusisina opposition. Vachitaura ivo vachiti aiwa opposition irimo Mure Zimbabwe. vaChamisa vakuratidza kuti havasi kumira nedonzvo ravo rekufoma new party. Vakabuda musi weWorkers' Day vachitaura ivo vachiti spiritual reforms to cleanse the nation. Moreover, King Joshua put away those who consulted mediums and spirits, magicians, fortune tellers, the house, world gods, and idols, all the abominations that were seen in the land of Judah and in Jerusalem, that he might perform the words of the law which were written in the book that the priest found in the house of the Lord. King Joshua, a great leader, is a perfect example of a transformer and reformer. A leader must perform and reform, doing more to put the word of God into practice. Leviticus 19 verse 37 and Deuteronomy 18 verse 10. Blessed Sabbath. Ndozvakabada zvitaurwa navaChamisa vakaenderera mberi vachiti God's time is the best. We will see the best of Zimbabwe in the land of the living. Ndozvakataurwa naNelson Chamisa vachiratidza kuti he is not going to quit the politics. Vachiratidza kuti he is ready to come back politics Mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Tinokutenda nerudo rwamaratidza. Hatina mashoko akawanda. Tiri kuchema zvechokwadi. Unoziva kuti rufu harukoko. Ungonzwa kunzi munin'ina wafa pasina kana notice kati warning. Zvinorwadza. Ndopatiri ipapa. Asi Mwari vakitirawo zvakanaka nerudo rwamaratidza nenguva diki diki. Vakomana nevasikana vauya vabva nzvimbo dzakasiyana siyana. Kunana Bhuruwayo, kunana tinokutendai. Inini mozanda andiri mufundisi ka
wezvekereke dzedu dzemunyika baba wasosera ndobva ndati aufundisi ndambosiya semufundisi anombosendeka magemenzi asi unongoona chero kwawakagara wakasendeka magemenzi madhikoni vanenge varipo onikomokaita madhikoni unokaita madhikoni chechi yakaputswa mwana baba vangu ndavabotorwa mafote vachitore chechi yakaputswa saka dhikoni unoita dhikoni wezvikati aiwa udhikoni hauperi saka aiwa tinokutendai nerudo irworwo tinotenda vese vauya kuzoratidza rudo we really appreciate you nokuti zveshuwa chokwadi kereke haiputsiki kristu akataura kati temberi yamunoona ichaputswa mushure mamazuva matatu inenge yavakwa isingaputsiki handizvo zvakataurwa nakristu vaitaura mashoko akadzama omweya nesuwo panyika pano kereke haiputsiki iyo yamunoona yakaputswa ichange yakuuya inogwinya kudarika yokutanga. Thank you so much. Maita yenyu basa, maita basa tinotenda. Thank you. Tinotenda maita yenyu basa, Mwari vakuitire zvakanaka. Tinotenda zvikuru. Mama Shibo tinotenda maita basa. Ndaona kuti muri kufanira kuunderstanda nekuziva kuti chano iyo yakanzi Zim Global ayo ingwarirei chano iyoyo ndiye mwana wamunangagwa chano iyoyo munaingwarira chano iyoyo ingwarirei zvokuti ingwarirei mukatarisa even international news dzaanoisa munhu iyeye anotokuudzai kuti mouthpiece reregime rakatosimba zvokutodaro andimuzvona and they will stop at nothing. They will stop at nothing kuti nyaya isambovhera havasi kutomboda kuti revolution iende paground havasi kutomboda they do not want anditi but I'm happy kuti so far ndofunga tatusara nemaprovince anenge 3 saka unfortunately zvavari kuita is not working because all the 7 provinces already ma-constituency coordinators tafila akwana saka whatever they are doing they are not stopping us. We are moving forward and forward. No turning back, no surrender. We are accelerating to the last gear. Hatisi kumira ba. Takatotsunzunya. Tukusumuka tamu New Zimbabwe. We do not know how long it is going to take. But indeed, we are moving forward and forward. Forward and backward, never. We are not surrendering. Musatedzere zvimachano zvimwe zvinenge zviri zvezvigananda izvo. Chano yoyo ndiye zvigananda. Be careful. Zim Global News iyo ndeye zvigananda. Be careful with that channel. Kana vanhu vatrustwa nevanhu, vanhu vakakuvhoterai. Nyaya iyi iri kuenda kune munhu wese akavhoterwa nevanhu. Kubva kumuna ward councillor, kuna MP we-constituency nevaimira vachizviti mapresident. Obviously kana ndichitaura panapa ndisi kutaura nyaya yeZANU-PF because ZANU-PF iri kutonakirwa kane chitanda hanti ndiyo iri panyanga saka iri kutoita yese yainoda muvanhu and this is why tiri kuti hatichada zvekuti muswere muchitisa vanhu nyika. We are tired. Anditi saka nyaya yangu iri pakuti kana iwewe uri member of parliament tese tiri kuzviziva kuti muparliament ZANU-PF haina majority ende tiri kuzviziva futi kuti vaya vaiteedzera chavangu vamwe vacho tiri kutoshanda nemi vamwe vacho hamuchadi makatoitiswawo hamuchadi anditika ende tine quite of a number yevanotaura vanofamba naChamisa who are also very loud and clear about the drive yekuti pasine 2030 who have endorsed Geza revolution. Anditi muriko koko imimi vanhu imimi vari kuda Chamisa vanhu imimi vakambonge vavharwa vakaenda kwachawangu benziro anditika kozoti imimi maZANU-PF MPs hamusi mese muri kuida 2030 tikuzviziva anditi
tikuziva kuti hamusi mese nditori nelist remazanu PF MPs acho ari muchinhu chaimo muchitanda chebhegi. Tikukuzivai ende tikutoziva kuti kune vasiri kutomboda kana kunzwa nezvinhu izvi. Anditika saka message kwandiri right now kubva kuvanhu imimi makavhoterwa nevanhu because vanhu vanokudai, vanhu vane confidence in you. Anditika ndichatumira macoordinators angu kwamuri imi vanhu imimi. Anditika vese makaita confide vakataura neni, vamwe vakataura neni kuinbox, vamwe vakauya kufacebook, vamwe vakauya kutwitter. Anditika saka ndiri kuti ndichatuma macoordinators angu kwamuri, kumaconstituents kwamuri ikoko, kumawadi kwamuri ikoko. Anditi chatiri kuda isusu ndechekuti taakuda a better Zimbabwe. Saka yambiro yangu ndeyekuti kana makadya mabhegi muchipiwa mabhegi muchidya. Anditika ndiri kukuudzai nhasi uno kuti sometimes it's not about kunakirwa kwako iwe neupenyu hwako, is about the people, the generation nevana vako iwewe vaunavo. Anditi future yavo. Nhasi wapiwa $2. Anditika watora future yevanhu waiisa muchigaba che2030, waiisa mumari yawapiwa nhasi probably 20,000 or 1,000. Anditika hameno whatever tumari tusingatengi tukamunenge mapiwa imimi kuti muitiswe. Muri kusungirira nyika muchigaba che2030. Nhasi unobva wangoti accident wofa boo, wafa. Vana vauri kuzvara vazukuru nanani uri kuvasira nhamo. This is why it is important kuti pamwe pachoka I'm appealing to your conscience dzenyu ndiri kuapila right now. Kuti vedwe muri kufara here nezviri kuitika munyika? Muri kufara here nemari dziri kutambirwa nemacivil servant? Muri kufara here nepolice force yedu yatongove yetorai mari United? Muri kufara here nezimura yedu yangove yetorai mari United? Are you happy with what is happening? In as much as iwewe une GD6 uri MP, then councillor, in as much as une stand yawakapiwa yemahara, is that all there is in life? Ndizvo zvamungaite kuti mutengese future yevanani or all the generations to come. Toda nyika yakanaka. We want a country ine uchi nemukaka watakatora nyika isusu kuvarungu urimo wakaenda kupi? And why are you not worried kuti takatora nyika yakatorwa yakadai zvino yapapi? Why are you not worried? Takatora nyika kuvarungu yakanaka ine uchi nemukaka uri kupi? And you are not asking yourselves, this is the time yekuti nyika yedu takuda kuti tishande tiri pamwe chete takabatana all corners. Anditika inguva yekuti mumbonzwisisa kuti people entrust you. Do not disturb vana vangu vandichakanda mumawards menyu imomo nemumaconstituents menyu imomo. Kana une bhegi rako rawakadya, gara kuHarare mubhegi koko wakadya. Don't disturb zvinhu zviri kuitika paground. Do not disturb. Shut up and just don't disturb the train. That's why I'm appealing to you right now. Because ndichasvika palevel yekuti each and everyone from my words I'll be exposing. Ndicha-expose kusvika pese pamuri kubudisa mari napo ndapavhara nema-exposes ndichakanda panapo. I'm not joking and I'm not playing games here. I'm not playing any game with anybody, but I am very positive that this is time for Zimbabwe to change. This is the time. It is the right time and it is going to be. And it is the time.
chimwe nechimwe chine nguva yacho. Makaita nguva yenyu mukaita yese yese yamaiita iyoyo. Enough is enough, and enough of that rubbish. Tanete, we are tired of zvese zviri kuitika. We are tired. We are just tired. We just want a new Zimbabwe. We are the women, and I'm here as a mouthpiece of every woman that is suffering because of the economic challenges that are in the country. I'm speaking on behalf of those women. Do not shut me up and do not bully me simply because I'm a woman. No, I will not accept to be bullied. Ndicharamba ndichita zvese zviri kukanganisa this revolution. Beyond, I'm going to expose you one by one. Kusvika mapinda mufuro, muchapinda zvenyu mufuro. Zvese zvamaiita izvo for the past 45 years muchingobudirira, zvikadai motobudirira. You are going to see that kubudirira ikokoka it's going to be a very up you, and it's not going to happen anymore. And I am telling you today I am telling you that your time is up.